kuma province saka siana siana aye ishiwe numakoni mamumakoni wanowa ndiwo wakati chengeta panzvimbo inoyi tinoti pamusoro uyi tisingapedzi nguva tinoda kutaura mafambiro achaita basa iye zvino asi tisati tataura izvozvo tiri kutaura kuna guest of honor wedu amai imi mauya makapfeka bhachi remutungamiriri wenyika kana tiri kuona imi tinoziva kuti tatsikwa nemutungamiriri wenyika sezvava imimi basa iroro yekuti muuye pano kuzoona mhuri yake sezvo takataurirwa gore ra2022 kuti ndichazodzokazve kana mandikoka sebasa rakataurirwa ivo vatungamiriri venyika wa warwa rwehondo Tanzania naiye mutumwa Baba Johane wakataura vachiti kana muchinge mavaka chiwakwa mukati meguta rino iri munotora mutungamiriri wenyika wouya wozarura zviri pamutemo chiwakwa ichocho saka vaona takukokai amai and happy to have been invited to join you all, my dear fellow congregants, at this 2024 annual prayer convention. President wenyu ari kufara zvakanyanya muzuva renhasi kuti wakokwa kuti asangane nemi pazuva rinokosha ramuri kusangana pano papureya yenyu convention yamunoita pagore negore. I was here in September 2024 and feel greatly honored zvakare to be invited for the second time. Wari kufara kuti wakauya 2022 mavakoka nyangwe watadza kuuya asi watumira mutumwa wavo kuti wavamiririre. Ndinokutendai nekundikoka kuzonamata pamwe chete nemi mose. I welcome our distinguished guests from other countries within the region and beyond who have found time to visit our beautiful country, which is richly endowed with diverse natural endowments and scenic sites. Wanofara kugamuchira wese vabva kudzimwe nyika dzakatitenderedza kuti wazove nesu munyika yedu inodadisa ine upfumi nezviwanikwa zvakawanda. Your presence here in your huge numbers to renew your faith shows that the spread of the gospel of God knows no bounds. Revelations 14 verse 6 to 7 says, "Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, tribe, tongue, and people, saying with a loud voice, fear God and give glory to him, for the hour of his judgment has come, and worship him who made heaven and earth, the sea and springs of water. It is pleasing that as a God-fearing and loving nation, we always find time to fellowship together and renew our faith. Matthew 18 verse 20 says, for where two or three gather in my name, there am I with them. Kuti panoungana vanhu vairi kana vatatu muzita raJesu iye unenge ari pano nesu. At this important convention, we also take the opportunity to honor the work of the founder of
Gospel of God Church International, 1932, our revered Baba Johane Masowe. He was both a Christian leader and strong champion of Zimbabwe's socio-economic development and political interests. He never shied away from confronting the challenges which our communities faced during the colonial era. Tirikunzwa mabasa ababa Johane Masowe akatanga muna 1932 wachitungamirira nyangwe yanga iri nguva yewadzvangiriri yawaiwa nepfuti masoja mapurisa zvakaomera munhu mutema wabviswa kuminda yavo wachiiswa kune majecha wachitaura pamusoro pekuti munhu mutema mwana wevhu tisu varidzi wenyika tinofanirwa kuramba tiine chimiro chedu dignity zvanga zvisingabvumirwi asi nyange waimuchichidzira kumuisa mumajeri wakaramba akamira kuti vanhu vatema washinge kuti aiwa inyika yedu. He rejected the imposition of foreign culture and theology that promoted white colonial supremacy. Warungu waizvitutumidza wauya wapambevhu redu muno asi iwo wakaramba kuti hatidi tsika dzisiri dzedu nekunamata kwatisingadi kunotitarisira pasi. The episodes of arrests and persecutions, among other hardships, Baba Johane Masowe faced did not deter him and his work in the ministry. He is a man of God who stayed true to his course. Wakaramba akamira nyangwe kushishidzirwa hana kudududza. I urge the church not to depart from the course laid out by Baba Johane Masowe. The rich accounts that chronicle his work present him as a courageous character driven by his beliefs and convictions to defend us, the descendants of Muzumutapa, against exploitation by the colonial system. Blood during the protracted war of the liberation struggle resulted in us enjoying our independence, freedom and integrity as a nation. Zviri kureva kuti mabasa ababa wedu kuti wakazvipira akarwira nyika ino isu wacho wakatisunungura kuti tisununguke kunamata. Tinofanirwa kuramba nekutenda nekuita mabasa akanaka ekuendesera zvinhu zvese zvawakarwira tichidefenda nyika yedu independence nefreedom yedu ine integrity kuti muwe nerunyararo muwe nepeace neupfumi. Mabasa kuwana kusimukira nyika mudunhu redu. Fellow congregants, the ZANU-PF government is making significant progress across all sectors of the economy to improve the quality of life of the ordinary people of Zimbabwe. ZANU-PF yenyu, ndimi ZANU-PF yacho, ndimi nekuvhota makarwa vese muri pano kudai kuti zvinzi hurumende, ndimi maibikira, ndimi maipa masoko kuna ana mukoma, ndimi makapa masoja, ndimi maidzivirira kupa mishonga, kupa pekurara kuitira kuti nyika yedu iwe nerusununguko. Iko zvino tinofanirwa kuramba tichishanda kumasekta zese, kungava kuagriculture, kungava kumining. Tisu tinofanirwa kuona kuti hurumende, tisu tinofanirwa kuonekwa upenyu hwedu huchisimukira, kwete kuti zvizonzi takabva varungu wakaenda hoonai zvatakuita. Tinofanirwa kuziva kuti nhaka yedu yatanayo
ngatiite kuti upenyu usimukire tisuzano PF yacho hurumende ndeyenyu. To date, government has built strategic infrastructure projects that directly contribute to national development. Tiri kuona migwagwa, tiri kuona madem, tiri kuona zvikoro, tiri kuona zvipatara zvichiwakwa kuti izvo zviwe kubudirira kwenyika yedu. The arms of our revolutionary party, ZANU-PF and government, are wide open to collaborating with churches towards attaining our aspirations and vision 2030. Hurumende nema church tiri wanhu vamwe. Vanhu vanoonekwa muhurumende vanhu vanobva kuma church. Saka tiri chinhu chimwe. Ndambonzwa zvichitaurwa kuti hurumende ihowe. Church ndiyo mvura. Hurumende ikabuda muchurch hairarami. The time has come for the church and all communities to take active roles in nation building. Proverbs 10 verse 4 states, he who has a slack hand becomes poor, but the hand of the diligent makes rich. Kuti isu tikabatana tikashanda nesimba tinoona tichiita wapfumi nyika yedu ichiwa chidadiso. Iko zvino tisu tine economy iri kusimukira musadak mese. Tis the fast growing economy muregion yedu kubudirira nekuti taakuziwa kuti nyika ino abundant food, but those who chase fantasies have no sense. The church should encourage each household to continue taking up agriculture and other productive programs which my government is championing. President, one of my programs akawanda ekurima wanapfumvudza awo. Izvo zvino tiri kutarisira kuti nzvimbo idzo dzese ma inputs akutanga kupinda muwanu. Kuitira kuti wese nyangwe zvazvo kusina mvura yakanaya asi takanga taedza haufanirwi kumirira kusunza asi chimboedza iwe maprograms ari kupiwa kuri kupiwa mbudzi kuri kupiwa huku kuri kupiwa miti kuri kupiwa zvinhu zvakawanda zvekuti tizviriritire umwe naumwe. President wari kuti hawasi munhu kana umwe kana community, tese tinofanirwa kurarama. Kuri kuiswa maboroles mumanharaunda ward village imwe naimwe kuitira kuti puwe nemabhizinesi mavillage units anenge aripo pavillage pese kuti pasasare kana umwe. Tiri kufara kuti nyaya yemaboroles ari kufamba. Meanwhile, as we respond to the El Nino-induced drought, government will ensure every food insecure household is fed. Wari kuti nyangwe takawanikwa negore rino redrought, hakuna munhu anofane nzara. Chikafu chiri kudzika pasi, tiri kuwana witi iri kupiwa, chibage chiri kupiwa, raisi rimwe riri kutanga kudzika kuitira kuti hapana mwana weZimbabwe unofa nenzara. Hazvina kuti uri kubato ripi, uri muchechi ipi, president wenyu ndi president wewanhu. I-7 yenyu zvakare president wenyu is a listening president. No one will die of hunger. Only your party as the church play your role towards taking care of the underprivileged as commanded by God in Psalm 82 verses 3 to 4, which says, defend the poor and fatherless, do justice to the afflicted and needy. Kuti nherera tatopiwa chichemo chekuti mune nherera, mune shirikadzi, mune chimborume dziri kunetseka nedzichikafu. Tiri kukumbira kuti chechi inyore mazita akadaro kuitira kuti mupe magavena, mupe madzimambo kuti tine vanhu vemuchechi wedu watambudzika. Iwai madziso ehurumende kwamuri. Equally, help cultivate Christian morale
efemili ayomunotedzera anoita kuti mubatane mushandire pamwe mudanane muwe nerukudzo tinozviona mumachechi rambai makadaro nekuti wazhinji wanoda zvinhu zvinofadza kuitira kuti nyika yedu zvikabva mufamily zvikabva muchechi mucommunity nenyika inova iine runyararo. Let us join hands in fighting social ills such as drug and substance abuse affecting our communities. Nyika yedu yaparara. Hakusisina machechi kwese nyangwe nemapriest akutora madrugs. Nyangwe nesu kumusoro kunewo vamwe vari kumwa kana vashandi wedu wehurumendewo vamwe vari kutora vana wedu vechidiki vari kumwa zvakare madrugs vasikana vakomana hazvina kuti usina basa nevane mabasa madokta maloya ari kumwa hatizivi kuti muwengi uyu wapinda munyika yedu yeZimbabwe. Madrugs atiri kuzwa kuti ari kunzwa nedzimwe nyika yava hondo yekuti timwe zvinhu zvinodhaka izvi kuitira kuti tisadevelope nyika yedu. Vari kuita jealousy neZimbabwe. Vari kufunga kuti tikapera tese kufa nemadrugs vagouya vadzoke vatore minda yedu. Ngatichenjere hondo iyo. Wana ava vakubhinya vana mai vakurova vana baba mudzimba muchagariki tiri kukumbira machechi makireke kuti batsirai mhuri batanai pamwe mudzidzise tsika dzedu tidzoke kwatatiri kare asi president wenyu wakaisa komiti iripo yandinotungamirira yekubatsira kuti tishande nemachechi tishande nemhuri nemadzimambo nehurumende kuitira kuti tipembe tishambadze shoko remhandu yapinda mukati medu isi vanhu vari kunyepera kunga vari kutengesa pamusika ivo vari kutengesa doro iroro haribvumidzwi tiri kuregerera vanhu vachitengesa zvinhu izvi mabottle store asi tiri kudaro zvikatiri kuregerera zvichapinda mudzimba dzedu zviri nani kuti tibatane tirwise mhandu iyoyo tiri pabishi pishi rekuita mari rehabilitation center kuti tibatsire vana wedu wese avo kuti vakwanise kuendeswa kumasenda varimo apinda kunorapwa kuitira kuti abve zvibve mumwiri zvaanenge achidhakwa nazvo adaro bva apiwa maskills abva ipapo obva abatsirwa nemadoni ekuti atange kuzviriritira asazodzokezve kumabasa tozova nemasocial worker anenge achizobatsira izvo zvino pamasondo mashoma purezidendi vanenge vachilonja mafundi inobatsira kuti tiwe nemarehabilitation center kumadistrict kwese paprovince pese hatinokwanisa kuti tese tive tinoshanda pamwe nemadzishe nemachechi ngatibatanei muzvinhu izvi mane domestic violence mumba mane zvekuroorana kwevana vadiki tichikanganisa upenyu hwavo tinokumbira kuti dai tabatana seZimbabwe vana wenyika ndo zviri kutaura president. In conclusion, may our faith and prayers continue to see us accelerating the progress we are making across various sectors of the economy. Our congregating should continue to strengthen our unity, love and respect for one another, as well as peace and solidarity for us as citizens of Zimbabwe. Kana nesu vatungamiri tinobva kuna Mwari, kana tikabuda mune muna Mwari. I also give honor to our chief mother. I also honor every delegate who is here by present. And we greet you all the congregation of the Lord. Nyararanga kwekunesu.
to spread some words in you. My first words I give glory to the Lord. We escaped us in this day. As everyone is gathered in numbers, all the chiefs, all the leaders, we give gratitude to our Lord Baba Johane. We say, may all be blessed. It is too hot outside. We have to give honor to the Lord. We give gratitude to all footsteps which stepped foot in this holy place. Who came to honor us? We ask for peaceable. We ask mercy. Also, we ask the Holy Spirit of the Lord to be amongst us. It unites us to be one people. We give gratitude in this place. We also give gratitude by being blessed of our Father. We also give gratitude to this position which he was given. Also, he gives gratitude for him winning resoundingly. We give gratitude to our Lord. May the Lord guide and protect him. And also, where this government sits. And also to those who are faithful. Let us kneel and give glory to the Lord. So that the Lord will bless us. The Lord will unite us. So that the rains can fall amongst us. So that we be the same as this white cloth with your children. May our hearts unite as one. Let us kneel down and pray so that the Lord may have mercy on us. Everybody should be guided. May the Lord bless them in their sins. And all those who are in this church, we give gratitude to the Lord who kept our president. We ask for the Holy Spirit of the Lord to be amongst us. All the chiefs who came from Matebele. All the chiefs of Makoni and all others. And Chief Radandadzi. We really ask. May they look after all these people. The seeds, they are the ones who have been honored by our own. If the Lord is coming here, you say you are looking after us. We are saying the president. May the Lord guide us. And may he take summer's brain, so that we take off these divisions.
May the Lord give us love. These are the few words I said I should import. We are aware there are so many things which you say. But as she is around, everything should be solved. Especially these two important things. All these few people give us the few. May the Lord bless him so that he can pull everything. We are your kids, we follow behind your footsteps. These are my few words. Excellency, the President of the Republic of Zimbabwe, Commander-in-Chief of the Zimbabwe Defense Force, President and First Secretary of the Ruling Party, ZANU-PF, Dr. Emmerson Mnangagwa, Honorable Ministers, Members of Parliament, Service Chiefs, Esteemed Traditional Leaders, our legal practitioner, Honorable Jay Samkange, respected ZANU-PF leaders, government officials, we extend our salutations to Chief Makoni for finding it a worthy cause that Baba Johane be laid to rest in his village of Sabukumunasi, fellow comrades and friends. Ndakamirira utungamiriri wechechi the Gospel of God Church International 1932, also known as Chechi ya Baba Johane Masowe, in the full acknowledgement of the President, Sister Era Estapera, Vice President, Sister Erica Office, the Council of Elders, and the entire congregation. Nasi tine mufaro mkuru kwazo, pazuara katikoshera, isu watendu wa Baba Johane Masowe. Vagari wemuna rawunda ino, yamambo Makoni, pamene province yese yemanjikalenda. Tinozwa wako kukomborerwa, nekutishanyira kwa maita, amai mchunguri kashiri. Makamirira mchungamiri wenyika ino, ye Zimbabwe, wa Emmerson Kabuzo, Shumba Murambwe, Mnangagwa, kuzosika panzumbo ino, yakaradzi kwa mwambi sangano ino, Baba Johane Masowe. Amai nasi, madano ni muri enyu, kuzozarura zviripa mutemo, ibaya kwa pano, ye treasure house. Sechiwimbiso chakaitwa mugorera 2022 nababa Mnangagwa kuti msazorega kana kutya kundikoka kuuya pano vachiti ndinohuya kana mandidana nekuti imi ndimi mvura ine ndini hove. Amai nhasi tinokudanai kuti ndimi mutungamiriri wenyika ino nekuti President wakupfekedza ishangu dzavo kuti mugova miririra pakuvhura imba. Zese izvi tiri kuzadzisa zvakatarwa naBaba Johane gore 1967 vari kunyika yeTanzania kuti kana pachinyo pavakwa chivakwa panzvimbo iyi handinenge ndarara munodaidza mukuru wenyika ino kuzozarura zviri pamutemo munokoka vanamati venyika dzese vanofanirwa kuungana pazuva iroro muvhangeri ndiye anotungamirira munamato sezvaitwa pazuva ranhasi tazadzisa zvakataurwa naiye muridzi vanoremekedzwa tine ruvaro rukuru kwazvo nekutenda kunemi nebasa ramuri kubata munyika kunyanya musangano rino raBaba Johane tinokutendai kuzadzisa zvinhu zvamakatiimbisa kuti tigokwanisa kufambisa izwi ravanhu munyika dzakatemwa sekutaura kwakanga kwaitwa naBaba Johane mugore ra1963 achiti ndiri kuziva kuti vanhu vezimbabwe vachapiwa nyika yavo zvinodaidzai vakuru vatungamiriri vari kumbira rusununguke wauye pano muwaudze kuti zvati naBaba Johane ndakauya kuzokusunungurai kubva muuranda zvati namwari muwaudze kuti zvati chandinokumbira kana matora umambo hwenyu maugara muwataurire vatungamiriri wezimbabwe kuti mubatsirise vanhu vangu vawane matamba ekufambisa ekuenda kunyika dzakatemwa dzematuimana dzinoti Australia, Germany, America, Britain, India, Israel, Yugoslavia kunotora chikomborero chekuzoisa munyika nei.
Mwaudze kuti vanhu veZimbabwe mune manza mune chikomborero nekuti Mwari vakakutumira iye Richard basa rangu nderekukomborera madzimambo anotikota mafano ndiri kuti idiidi mumambo henyu uchakomborerwa imi nyika yenyu ichagara iri nyoro nyika yenyu ichagara isina hondo nyika yenyu ichatyiwa nemapasi ose nekuti ini ndinenge ndiri mukati menyu munyika yenyu nhasi And what has been said? I'm overwhelmed. You are helping us to inform the congregation. Please go ahead with the good news. We have been given a task which was spreading the word of the Lord. The word of spreading the word of Lord. We were selected ones. This is why you are troubling. We'll be getting help from you elders. From the government officials and to the church elders. You have to unite as one. And we have to respect the government laws. Baba Johane said we have to respect the government laws. We'll tell you that our father said this. The government. All the laws which are said by the government are the laws which are said by the government. They are said you mustn't drink these drug substances. You have to work hard in your country. Harvesting, it will make you rich. Working hard will make you wealthy. And listening what these officials are saying, all the youngsters, you have to listen to your father and mother. If you don't obey your mother and father, you are not going anywhere. You will be just being a drunk person, just drinking. You mustn't do wrong things. Let us obey and listen to our parents. What they inform us. And what is being said. It is true. All the words which have been said here. They've said so much words. You mustn't be tired of government. Come or annually to inform us. So that we follow suit of what you said and we obey it. Even if you are disobedient, but we'll remember the words of advice you gave us. I'm overwhelmed so much. He's the one who created everything. Also, he's the one who controls our spirit. This is why we are saying, may the Lord bring us the Holy Spirit so that it enters each and every one. If the Holy Spirit is amongst us, you will never get lost. It is the one which guides us. Even teaching others so that we can be disobedient. We ask for peace. From the youngsters and everyone. All these countries. The laws are coming from this country. This country is being guided by the Holy Spirit. This Holy Spirit. The Holy Spirit. It is something which is honored. It is something respected. In the country of Ethiopia, what did Baba Johane say? Everyone. They will come to get blessings in this country and respecting the Holy Spirit. Where the sister's residence are. We have to obey them. You are not aware of the angels which are above.
They are the ones who will pray for Africa. Because there are no angels. Each and everyone has got his own angel. And that angel has got its work. I mentioned a lot. I'm the president, my era Silva Tapera. I'm informing our government. If you take off someone who has been given a task, will you be able to open that door? Is that possible? That's not possible. This is why you are seeing us here. We are coming and coming, we are going and coming back. Why there is drought in our country? It is not pleasing. May the Lord hear us. So that we might receive, so that you get enough food. And you get food. Yes, it was said by our Lord. Said in this country, we need food. You will not be, you will suffer a lot. You have to be blessed, people of the Lord. These are the words I said I should inform. These youngsters should listen to their elders. If you come from school here, come and do the work. If you come from school, you have to come into the house chores. So that you grow up knowing. You have to teach your children. And to know not to go and do these drug substances. Make your children pray. Yes, it was said by Amai. She said so much. To those places where you are, you will see apostles there. You will see a mixture of kids there. That is not going to be. We have to teach our kids. These are my only words. We are saying what our Lord likes. And what the government likes. Myself, I'm also a government. I'm not the same as others. These angels in the government are the same as me. I'm also a government. What am I spreading with? I'm helping the government. So that you will be blessed and educated. We are crying for machines to do our own money. So that this country will have this own money. This country is wealthy so much. If you have machines, things won't be difficult. We have got so much wealth in this country. Even in Matebele, in Bulawayo. I went there, I saw that there is so much wealth there. There are precious stones in this country which are here. It's our Lord who created this. Even the one thing from the precious stones which you get. When we went in Israel, when we get there? When we came there? That's the time when we try to receive these precious stones, which were underground. Even in the mountains, they were there. But you need the machine so that you can. But even the Holy Spirit can see that.
there are those with angels, they can go and inform the government as well. They will be sent from England to inform them. In this country, and I said, because and what I'm saying is, there are so many minds for the chiefs. Even our former president, they've got their minds. There's so much wealth in this country. If they come and see this campus, you are not poor people of the Lord. Because you don't have the machines, but we have got some wealth in this country. The word of the Lord descended in this country, so we are so wealthy. You are wealthy people of the Lord. These are the only words. Even this Jerusalem, which came from